mwanangu, andina kuyarara, pane zviri kuitika mwanangu, don't worry, manje mwanangu. Tiri kupinda muKenani manje. Maswera sei mhuri yeZimbabwe? Lingabe lichona njani imhuri yeZimbabwe? Good evening Zimbabwe. Tiri kufara kusangana manheru anhasi Monday. Sodaira kuti takambosangana Saturday tichingopananawo highlights zviri kuitika munyika medu. Zimbabwe ndedu. Zimbabwe is for Zimbabweans. Gone are the days dzekuti we accept politics to destroy any action of the revolution in our country. We noticed kuti they were taking advantage. Wachiti anyone asumudza musoro ataura kuti apakanganiswa, they try to make ways woona kuti munhu iyeye is he attacked or not, then they go away with it, wachiramba wachidistracta nyika, wachiuraya nyika. Asi izvezvi situation iripo ndeyekuti pese pavanga vachitraya kudzingirira vana veZimbabwe vachiendesa kunze kuma-exile and so forth, we have noticed kuti the reasons dzavari kuita yatova mass destruction. Saka haichaiti kuti whether vari kunze vacho tirambe tichivasiya variko tichiti imimi makanzi mune mhosva dzakati. So we are appealing for everyone who went out of Zimbabwe due to political persecution to go back home totangira ipapo. Ndo situation yataanayo iyoyo. We did several engagements because we know your points of threats, your areas of fear, dziri kuita kuti musadzoke kumba. Asi regai ndikuudzei from the horse's mouth. Varume nyika yapera. Varume nyika yaparara. Hamuna choice. You don't have any buying time yamuri kuita muri kunze kweZimbabwe muchifungidzira kuti even after Mnangagwa kana akanzi atorwa nenguva, you can carry on and save the people of Zimbabwe again. Panenge pasisina chiripo. Mamiriro aita zvinhu munyika ave kuda kuti tese tive an honest approach. Even if we are divided as a people, we must all agree on one point, yekuti maChina ngaadzingwe munyika. Kana kurova muchirekodha mavideo, motumira mavideo iwawo kuna president wavo kuChina ikoko, at least zvimwe vangaita plan vakauya vakatora vanhu vavo. Because zvimwe they don't understand the level of destruction yavari kuita munyika yeZimbabwe. Hapana kumira mushe. Machererwo ari kuitwa munyika haasisina chekuita nebusiness. Ukadzwa pautaurwa nezvebusiness kanganwai. Haingaiti futi looting. Zviri kuitwa nemaChina doesn't even qualify palooting. Izvo hazviiti, because looting at least unosvika pakuremerwa, wotakura zvawakwanisa, zvimwe wosiya zvichidonha pasi, vana veZimbabwe vosara vachinhonga. MaChina, they are leaving nothing for us. Hakuna looting yakadaro. That's destruction. What is being done by the Chinese is total destruction. Saka wakomana pakaipa. Ongororo yatakaita ndeyekuti vanhu ava, they are not mining in Zimbabwe even to develop China yacho iyoyo as a country. Zvimwe tingadai tati alright, isisu semaZimbabweans mutungamiriri wedu Mnangagwa ati tiparare hedu. Zvimwe to protect the mankind, vana veChina vachanga vakachengeteka, zvimwe vachadyawo uchi nemukaka from the loot yavari kutora munyika. No.
hakuna China iri kubenefita izvezvi nezvavari kuita izvi. They are stalking the proceed to persecute the future of the next generation. Dai vanga vari kushandisa maminerals aya kuproducer whatever, taimboti zvimwe makofers azara. Indotodaira kuti kuchina ikoko vatori nekana whatever zvavari kuchera, even mines and artificial mines dzavari kuchera, vachingoconverta what is in Zimbabwe vachinoisa kunyika ikoko. And we will see kuti for the next 100 years China yega will be surviving from the destruction of Zimbabwe, and there will never be Zimbabwe to talk again kana tikasamirira izvozvi. Isisu kunoku Mnangagwa ari kusiyira the next generation nhaka yemakomba iwayo asina chinhu, kana zvekuti tichanhongeredza nemacherero ari kuita vakomana hapana chiri kusara. They are even bringing sophisticated machinery and chemicals dzekuti hapana kana kagoridhe 1 kanosara kekuti tinozosara totryawo kuti maybe kamachua with the time. They are making sure. And zvese izvozvi zviri kuitwa in the eyes of Mnangagwa. That's madness. Hakuna kana kuba kwakadaro kwekuti munoda kupedza all the national minerals in a year. All of them. Hakuna zvakadaro. To the war veterans, Warume, listen to our story. We have noticed kuti the focus point yamuri kutipa parevolution haisiriyo. Wamunoti zvigananda vanachivhayawo nanatungwarara are not bringing much damage as compared to maChina. Zvigananda are just eating change, varungodya zvasara. Zviri kuitwa nemaChina, it's a total destruction of the current and the future generation. Tokumbirawo macomrades mumboita focus, motarisa, moongorora nyaya yemaChina iyi kuti yamira zvakaita sei. Then izvo zvana chivhayo tozozviona izvo. Even mafarms enyu amuinawo amakabenefita paland reform, pa third chimurenga chatakabatsirana tese, pachasvika pekuti achatorwa pakangonzi pawanikwa chrome iripo, pawanikwa copper iripo, and maChina haatori 3 months kupedza 1 farm. Pamunopedza nguva muchienda kumakotsi unosvika farm rapera wongonzi aho right wawina court, enda hako ugare pafarm rako. There will be nothing to talk about. Saka mamiriro aita zvinhu haasisina kumira zvakanaka. Ndo situation yatiri kupanana nemi macomrades, war veterans. Zviri kuitwa nemaChina, tinoziva kuti vazhinji wenyu makura hamusisina simba rekufamba muchiona nzvimbo dzakasiyana siyana. Isisu takakwanisa kuzviita musvondo rapfuura. Zvatakaona hazvisisina kumira zvakanaka. Tikaramba takanyarara, topedzisira tisisina Zimbabwe to fight for. Zvese zvamuri kuti let's fight for our country, tinoita fight for makomba here, because maChina aya haasi kuda 3 months kupedza nyika yese nemakomo and everything. Ndo report yatinayo kwamuri macomrades. Cause kubva muna July pacherwa more than 100 makomo akatopera. Tapota Commander Geza, tipei signal towards nyaya yemaChina. ZvaEmerson itozozviona, bozi uyo haachatozii zvekuita nemaChina acho. Tinotya kuti if we take things into our hands as the young generation, we might overreact on the Chinese people. We need to act now, not tomorrow. So again, this address iri kudzokazve kuna Comrade Geza. Tiri kuti Mdara Chagwirei was given the land tenure tender by Emerson to reverse the gains of the liberation struggle. Troda kunzwa kuti nyaya iyi makainzwa here. They are hiding under the banner of title deeds. I personally asked kuti what is the process? Macomrades vakadzidza vari kutitaurira kuti
nyaya iri kuitika ndeyekuti they are advocating for title deeds kune vakabenefita from the land reform, and most of them are the war veterans who are part of your colleagues, and they are saying there is an amount of money which is supposed to be paid kuti matitle deeds aya awanikwe. Kana mari iyoyo musina, they are offering to give you loans through the bank rinozikanwa riri Tagwirei ari one of the major shareholders rinonzi CBZ Bank. Wochiti kana mukatadza kuzodzorera zvikwereti izvozvo, matitle deeds iwayo anoita kuti bank rinoita repossess the land yezvikwereti zvavanenge vakupai, vachinyebedzera kuti vari kukubatsirai kuti muwane matitle deeds. To such an extent yekuti vese vachatadza, nekuti vazhinji munotadza kubhadhara, munobhadhara nei kana mari yacho iri mumaoko ewashoma. Whatever we are gaining zviri kuenda kuChina. Vachatora land iyoyo under the name of bank repossession. Zvoreva kuti minda yese, mapurazi ese achasara awe ebank riri affiliated to Tagwirei. Then Tagwirei iri shamwari yaEmmerson. Zvoreva kuti vanenge vakwanisa kuita capture all the farms into their own hands. Ndio information shoma yatakawana iyoyo, Comrade Geza, kune vatakataura nawo. But we have a few academics vatakarifeiwa kuti tikumbire kuti vatiitire more research panyaya yeland tenure. Vari kuita that research, takasangana nawo tikataura nawo, vakati vachatiitira basa irori, wetipa more detailed report isiri yatakupai iyi yemagrade 7. Asi iyi yatakupai ine chokwadi chakawanda chiri mairi. Isu as the young generation of Zimbabwe, we are saying ivhu rakarwirwa. Just convert the offer letters zamakapa wakabenefita from the land reform into title deeds. There is no need of money. We are okay with that. Kana matitle deeds iwayo apiwa muri yeZimbabwe free of charge. Muri kuda kutengesera ani land yatakawana nehondo, hondo yechimurenga chechitatu. Mugabe told us, ivhu ndere wano, hakuna anobata mapurazi. Dear Comrade Mugabe, Emmerson and Tagwirei wakutengesa nyika. Give us a sign. Lastly, on the revolution agenda, comrades, this revolution must exclude no one. Isu tinopiwa information from both the opposition and the ruling. I personally, I am not a friend of the opposition. I am not a friend of the ruling. At the same time, I am not an enemy to any. I am for the people of Zimbabwe. Hakuna munhu ari kuda zviri kuitwa naMnangagwa izvi. We have confirmed. Saka siyai kudivhaidhana woti hai mimi ndimi muri kuzanu, muri kusapota Mnangagwa and whatever. Zvese zviri kuitwa nemaChina muri kutsigirana nazvo. We ari kuzanu hawasi kutozvida wezvo. That's what we have noticed. Wari opposition wacho hawasi kuzvidawo. Asi chatakaona ndechekuti pane ava vari kuluta ava muri kuti zvigananda ava. Kune zvigananda zvekuopposition. Kune zvigananda zvekuruling. Saka kana taakunamata munamato eZimbabweans, let's pray like Romans. Never close both eyes anymore. Rimwe ziso ngarirambe rakavhurwa so that we will be taking care of the enemy. Ndakumbira kumhuri yeZimbabwe. Even if we are divided by politics, I don't care
What I'm 100% sure of is we will be united on this agenda, the people's agenda. We have one common enemy in the house. On 2030 agenda, nyaya 2030 ndinoziva vazhinji munoda kuti tiibate. Thus, as ZANU-PF baby, it doesn't concern us. Unless kana wari kuti vakuda kuchinja constitution yakaiswa nevanhu. Isisu, we are still guided by the constitution iri kutaura kuti maximum is 2 terms. Kana waita zvisiri kudiwa within those 2 terms, there are other ways dzekuti uende. And one of those ways is the revolution yatiri kufamba nayo iyi, the Geza revolution. If they try to change the constitution pamberi apo, then totangira ipapo. Izvezvi we have 2 points of distraction dzatiri kuda kuti toonesana kuti vakomana semhuri yeZimbabwe toita sei. Point number 1, point of distraction, tagwirei and the land tenure distraction. Point number 2, machaina aparadza nyika. So kuvana werevolution, pamberi nerevolution. Ndanga ndichida kuti pamberi nekubatana, we are no longer worried about kubatana. Pamberi ne-fighting for our country. Whether we are united or not, let's fight because we have one common enemy. The results of the fight is what is important to us. Zvekubatana izo tozozviona. Because whether takabatana kana kuti hatina, muchaina haasi kuconsider izvozvo. Tagwirei haasi kuconsider izvozvo. Tagwirei is continuing to loot. Muchaina is continuing to destroy our country. Saka pamberi ne-revolution. Pamberi ne-4th chimurenga. Saka toda kukutendai in the name of the people.